Samonero kuti wafungira James une mhosva yekuramba mwana wachatunga apo vakauya pamba pako vachibvunza pfuma yavo yemwana wavo. Samonero kuti avo pavakauya pamba penyu vafungirai achiuya kubvunze pfuma raanotijeredzwa pachikaranga chavo. Makabvumati natozvara mwoye panapa anobematore nemududo wainhu zvaidai. Pamusoro chakani nezere makokota waiva musi wa22 Machi ndakashanyira mukuwasha wangu nemhuri yepangu tichiteera pfuma. Tasvika mukuwasha asiku wasibaba vake vaivapo tikasvitsa pana baba tikati aenda kubasa mangwana anenge ari pamukwachoisa. Takazosangana nemhuri yekwafungirai nemukuwasha wangu wavapo tikati tauya pano samukuru waivapo, tauya pano taringa pfuma. Pfuma akati vana baba hamuna kundisivisa ndakadai ndakagadzire handina pfuma. Tikati zvinowanika saka chitipa dheti nekuti tione kuzodii. Akati zvinotaura vana vangu ini zvedheti handigoni kupai kuti kuita sei tipe dheti. Vafungirai vananga vapedzawo sabhuku waanogarira mupangai aivapo. Sabhuku akati aiwa kwete tikaranga achidaro kana kuti chivanhu chedu hachiperi tinofanira kupa vana vavo dheti kuti vaone kuzodii kuzotsongazve. Akazosvika kuti mosvika musi wa8 August tikati zvino tichazvinzwa mukuwasha asi wotidzora unonzi mudzingo kuno isu kwedu tinoti tati mudzingo handiti kwedu tinoti makumbo. Kutipa makumbo kanzi makumbo handina kana chandinacho pano. Kusvika zvesabhuku vakapinda vachiti aikwete kana munozviri kuno haumuzivi here mudzingo kana mainawo mateverawo pfuma vakarohwechi vana venyu. Akazoti saka imari tikati isu tosenze 100 kuti takaita moto wayamutema sezvataita wakazobudisa 20 but asi tine mashoko lababa kuti ataura hako mashoko ake ndokutaura mashoko ake. Takaonawo kuti pamwe panowo paizvenge mwana wedu panowo paizvenga iye. Saka pamukana kuzotiwo mwana wedu atsanangudzawo nyaya maringe nezvainenedzerwa akanobata zita ramai sokunge vaindokwana mukati memba yemwana. Ipapo mai vacho vakabva vasimuka, mai vemukwasha ndokubatira wedu vakamutorera heti musoro ichiti sei wataura tika kuti havana kutaura chikonzero vangosimuka vakanyera ndokutora heti. Tikati nyaya isiyo yatinayo ndeiyi. Tikati mukwasha mashoko akuti amanzwa zvaita sokuti iwe pane paunokonewa mukadzi pana paanokona asi isu tinoti wedu akakonewa. Saka iwe chitipa decision yako pamusoro pei pekukonewa kwemwana wedu nokuti isu tanga tafambira izvi zvawazotudze zvazvo. Tikanzi ana baba ndakatotora umwe mukana nokuda kwekuita kwemwana wedu. Saka wenyu mwana wedu ina handigoni kuita vakadzi vaviri. Wenyu uyu handichakwanisa kugara naye. Kuti unoda kuti udini ndobva atoisa muhomwe make akatora 100 bonds ndokutondopa wedu mwana
mwana wangu inini igubhure hatichakuda uya ukati pana baba ndozvamaona kurambwa kunorambwa unokati warambiwa woti handidi kurambwa hazviti ndozvako saka sabhuku waivapo ino sabhuku nyaya murikiona yatochinja tata waivo vakakufamba zvino izvizvi zvazvokutoputse ugame saka pozwa akati tikati isu kwedu zvinenge zvakutobatwa nemamwe mabatiro tichitaura tikapamedza zvokuti kana ukaramba munhu wakabereka naye kutobude mombe dziya dzinonzi wakabereka chichi zvakadaro sabhuku akabva ati aiwa chitomira nyaya iyi haisisiri yangu nyaya iyi ndotoendisa kwachangamiri yegupuru iro gakato randaona iro mai avo vanofana kutora gakato iro vandovata rasvika kwani pachangamiri haivati kumba kumunhu nyaya yedu takazosiya pakudaro saizvozvo saka takasiya sabhuku achiti achamhanya nenyaya saka takadzokera kumba kwedu ndobva tatodzoka tikazotore mwana wedu tikataurana pamusoro pevana vana 2 kuti todini fungirai zvazvamira zvakadai vana unoti kudini akati aiwa vana idaizvinavo tikatora tikaenda navo saka takamira kwemazuva anokwana kuita 3 ndobva ndazofona kuna sabhuku maapapi nenyaya iya sabhuku anoti aiwa fungirai akazouya kwandiri achiti tataurirana nana baba chisiyana nenyaya taakupedzerana isu pachena tataiwazve imi sabhuku maizobvuma izvozvo inu takasara totaurirana taifanira kuuya kwamuri zvesabhuku tokuudzai kuti isu tadini tapedzerana pakuti saka aiwa isu hatina nyaya iyo takatomire kuzuva rekwati kusvika tazotsvage nhamba dzachangamiri bata changamiri kuti isu tine nyaya yakadai tatoona sokutoti yakutoita mabhureki nyaya ndokusvika kwandakaita kwamuchanga ndiine nyaya yekuti mwana wangu warambiwa nafungirai ndambomira pandada kubvunza ndingangoti wazopataura kuti sokuti manyorerwo anga akaitwa nekuti ndakavadzinga handina kuvadzinga sokunge handina chekubvunza handina chekubvunza pamusoro ichandamuka ininiwo wange musi wa22 March ndofunga ndopandaka 21 ndopandakafonera ndisa mukuru wangu ari kuti tiri pamba penyu afungirai ndauya nanatezvara yenyu ari kuti pfuma inini ndabva ndachibvunza kuti asa mukuru ndakauya kangani kumba kwenyu ndichibvise chuma tikaparadzana zvakanaka hatina patakamboshaishirana bana baba asi nhasi makundifonera matopa rwanzi zvisina kana notisi yekuti tiri kuuya kuchuma zvine zvakanaka here mushure mekunge mudzimai wangu inini abve pamba pangu nekuti zano aiva achibvunze mari dzawo mukadzi wangu waita basa rikuru zvemupadzuma zvandisikazivi panhozouya koita noise pamba pangu iwo chizvabva azosvika pakuende kumusha kwake wakandondita kuti amai anga azi ari kurwara tikati okay asi wakati ataura akagara 2 weeks abva ndazongozoti mukadzi waenda alright akagara apo 2 months asipo pamba abva uya zvakaita nhasi
after 3 days anatezvarabva kutofana parakita yekuchuma. Saka ndipo pakambongeka kupokana kuti ko kundonywa ne 2 months ari kumba kwawo. Ana kumbondibvunza kuti chii chiri kuitika. Ndotoona kusvika kuti tudichu. Unaona. Saka ndo masoko atakazonge takukurukura pachuma takataurira ndikati mozo ya 8 August. Saka ndape mudzingo ndaingonawo panguva yacho. Mashuwa. Mune chekubvunza ere ini? Ndaida kuti vasa zve2 months Pasina vachekubvunza ari mune mukadzi wakamuroora nini? Ndakamuroora mwa2017. Munana angana? Ai, Anai? asikana ese. Amba ya wakaroorera ere? Ndinodini ari muno. Ngati mari yedare akabvisa $100 kubva muromo $50 nekubva $100 ndiro 100 remusha kuvhura muromo $50 kuvhura muromo muripo $100 $50 muripo 100 ndiro $20 mukarahwa $50 makandinzwa nani $100 mukarahwa $100 50 makandinzwa nani $100 matekenya ndebvu $30 kanyarusosa $80 30 kanyarusosa 80 mauchiro ababa 60 80 mauchiro ababa 60 mauchiro amai 40 vodka yambuya 30 mavhura nzeve yange iri 30 takabvise $5 kunonga amount kunonge mari mundiro mari yatete
260 asi ndakabvise $65. Toka 300. Yabva paenda pamari yamai yaizobviswa bank iri Mauchiro amai ndobviswa mashure. mauchiro amai $40. Mafranzewe pakabviswe $5 yange iri 30. Tabva taenda pamari ya30 yange panapa ndine 260 asi ndakabvise $65. 65 ndiye ndakabvisa. Vakoma ndakabvise $50. Ruchena moyo rwamai Ruchena moyo 150. Husha 150. Emchi pane pakazi husha Usha husha $50. Tabva taende pagrosari ndakabhadhara rese. Rakaita total mari. Hatizozivisa iri total. Ndakabvisawo mombe yamai negono rababa. Hatizivi kuisa amount hatizivisa total mari takatenga Mombe yamai negono rababa nezvipfeko zvamai. Ndakapa dziri mombe dzinotsika nezvipfeko zvamai. Nezvipfeko zvamai, majazi amai, machai. Zvababa ndandisati ndopandandari mukati ndopandandari. Achatunga hatizi kuzozvitotalize hedu basi zvinhu zvaindofambe zvakanaka. Taindoti tiri murwendo tiri kuenda tatisati tambosvika tati timbowotwerana kuona kuti zvakakura. Nembudzi mbiri dzemasungiro. Mbudzi mbiri dzemasungiro. Ndopandanda. Dambudziko randakasangana naro pamukadzi wangu ngerekuti inini changamiri zvandinozwisisa pamarriage nekuenda kotore mari dzezvimbadzwa zvandisikazivi pamba uyezve ndisikazivi kuti dziri kushandei. Nedzedu dzepamba dzaitotorwa kuti tisikazivi kuti dziri kuendei dziri kushandei. Ndinadzo mukabhudhu. Dambudziko rataizosangana pakubvunzana hongu changamira ndizvo izvozvo.
Zvino zvinenge zvisingaitiki nguva inotsvanga Aiwa. uyezve zvinoitika zvekuti pakuzobvunzana kuti ukafambapo Wozitipe chikonzero chawakarambire mukadzi wari kutore mari yezvibazi. Chimbatso. Basi. Ng'ombe dzichango wakachagongana. Kumbe ng'ombe. Mbili wakabisa. Pasa hizo. Kata adwani. ani Kata adwani. Dia menggerak. Dia apa ini? Cuma. Halo, cuma semua. Qu'est-ce que tu me vois? Ici, pense, pana pakambonini And unazwa zitolewe maswali. That's what I told you. If you are going to school, you have to work myself. What I do today? Kutora kwakaita heti ndaizama kutsanangura magariro atata akaita pamba pedu. Mai vaipinda zvakanyanya pautu hwedu, ndo takasakisa kuti mai vavo simunge vanditorere heti pautu hwedu. Nati mumba menyu Mumba menyu. pautu hwenyu. Ari kuti mumba menyu inde zvakanyanya mumba menyu. Vakasimuka kwabva vatora heti. Pakutora heti pane chimwe chaakataura here. Vakangosimuka vachibva vatora heti chete, Ane heti pane zvaakataura. havana kuzotaura. Yes. Ndingadanga zvishuma havana chavakataura, asi pakazotaura sabhukuti nyaya idzi dzaane gakato mukati. Panapa dani rangu haribatani nenyaya dzakadai. Maakuenda kudobva vakazotanga kutaura kuti hai inda ndatora zvangu zvese ndichida kuti muone kuti ane mhosva neni nekuise zita rangu mukati nezvitaurwa izvi. Aiwa zvitauro madii kutaura ari mashoko. Kana maakudai ndinofa kutofunga munhu wakada kutomboidzora nekuti mozozvidzora Não, todo. 1,600 isso era na minha país. Assim, a linda são as 7,600. Não dá de mais um mais. 300. Isso. One thousand 300. 1,000 euro.
muri zvitotoro woitotora mabesa zvitotoro kasafa zvinopanaka yokurai uchindovinira woutokatauro nokuda kwechimiro chakange chiri pamba pangu chakati zvazvo chimiro chakakureka ndatipane nhasi uchindoneyoyototaura handozviripo chakati munhu waudimokati ndaikumbirwa kutsanangura imimi mune zvirwere zvemakaka nemudumbu pakuberwa maita anairi kusvikira pazvino pane zvirwere zvinoti takabatwa neidi hatiri mombe hatiri huku wangu zviripo zvanenge takavaka imba imba yakaite mari 2 rooms aiwa ndati makore mamwe ndati yakaite mari Felistas tatunga imba yamakaka yakaite mari gaite chipo kuonekwa kuti chitarisi zviripo Imba 2 rooms. amuzvipima mwaibhadhare mari yakati amakandogara mukaziya mawani yemari yamasei pambavii material toda kudagedza material yacho kuti imiyumba zveyeye zvinoda kuti hatisazongozvipakureta basi ine marata 6 ma-iron sheets ma-iron sheets 6 iron sheets mazeni akadaigari quiet Barakaenda mari. $9.50 per current. Pamaitenga papaita mari. $10 $10. 10 times $60. akapindawo 15 bags cement 15 bags, 15 times 10 what? Together. Then madrofen. ane 2 Madrofen is $15, $30. Ndube onini kwemurwo. Plus 6 plus 30. Chimwe chi ane mawindow from 4 ma-6 mairi nema-3 ma-6 pen imari $18. 18 times 4 times 2. I did 4. pane mawindow from ma-3 pence 2 nema-6 Ma-3 pens imari. because ini ndakatenge ma-$18 ma-6 pence ndakatenge ma-$23 panguva Une mari 600. Une mari 600 kwacho. so far ndichasiya mumba Same price. Tadi mari 18 correct. Then chimwe chi pane kitchen round kitchen. Labor paimba yo yakawakwa imari. Second kitchen. $100 Wake 2 rooms. $100. Chimwe chi shop mari shop as a builder akambe $100 kadeno ni bill mai bill ko ni munhu wayokwambire kuti munhu akambe chi andita wari kuti $100 but ai ushoma
$100 pakupapetori. Zvinoita ndadakape. Wakane kukurasa nekufa. Alright. What's what? Alright. Hapana contract kune contract na bid mangoda $100. Yakuti pakanyorwa apa pamuzinyora $100. Alright. Then mumabati mune chirimweni. Hamuna. Hamuna kana anything mumabati alright kitchen. Ndingangoti zvanga zvakaita mandiro ndanga ndisingazvigarisi. Alright, uchiri pakitchen. Kitchen yacho yakawakwa mari. Ine chine. Round kitchen ine vhari yechi. Inopinda mabhedzi manganesi mini. 7 beds. 7 beds. Yakapuraswa. Ine bench kumashure. Ine nechitubu yakatendera. Zvese zvakawakwa simende plus. Alright. Ngatiende pakati tiri pa10 beds. $100 pavhari. Then aisa chapera ine dani pechi oni then ine uswa neleba yacho nembariro dzacho tingangope vhari ye$50 unopfurira nembariro dzacho kana zvaito nemodibatsira kuti dai zvaende basa zvapera muchine chimwe imba mune shop iri kushanda Nashoku ndakaita shop iri papi Shop iri kune rimwe village kunonzi Takurai business center kana kuti zvinoda vanhu. Pazvinoda vanhu. Ndo pane shop. Yakatoperera. Iri kutoshanda. Iri kushanda. Alright. Iyi yakaregister starani. Zvanga zvisina kuregister. Yakaregister muzera. Alright. Asi makazoite waka. Ndakavaka tese. Shop. Manje vandaida kutaura. Aiwa, ndo achitaura. Makutoneswa. Pane pakutoneswa kuti vanhu vatidozokanga pane mugodhi wakadrill nemumaoko uya wekudrilla une mameters mangani 42 meters. First one in the rig kana yure 40 meters zeta manje 1.4 wakaita hapo ngira une mameters mangani 42 asi yatakavapa 1.5 mugodhi wekutsere maoko uya wakuonini unoite mari pesi takavapa 300 yanengore yaagreement contract ye 300 chimwe chi pane chirugwi chihombe chehusi chingaite value yemari yekuma 200 chimwe chi takafenza musha perimiti yakakura sei kana muchiti kana kufananidza bhozi ndikazokuti mameters angaite mameters mangani kudai right now baba yachandibatsirei musha yadhi yakakura sei handingazivi mameters asi yakakura nekumuti uyo pane imba iyoyo uko kune dzimba dzirukwe pamuti uyo ndo first length yacho kurekoda yechizonga iri square kudai kutendero 150 meters by 4 times top times mari per meter defense 150 meters ndo length mameters ndo tineneka kuko handichamai akushangane mameters ipignet iye mabox ere ibabdi pakaiswa babdi izwaizwangu pakaiswe babdi neneti saka ndiri kucalculate net sense ngemameters 150 by 4 ndiyani ndakuti iri square nekuti isusu pakafenza kangani i
Masterclass. Mera itombo mire pa masterclass. Bali vakaseneti kutenderedza pamusoro pepabudi. Yemabox ka net. Tosaka ndati 150 meters. Takuti iri square. Times 4 more than length yakhe total length 604 meters. Ndo dzakacover ngepiglet. Ngepiglet. Asaka ndo bambula. Piglet. The 600 and 604. Iruta mari emita. Yes. Imetra mari 45 to 50. emita. Bore actually. Right. So I'm going to divide 650 divide both 400 meters. It has 650 divided by 10. Bore ma bore makan. 650 divided by 30. $22 mabo times $50. Asi mabho ekuti mawanenda kuma kwa pakadai Katina kudai. ema 1 meter akasana maprize zvekukaweka maprize yo 1 Ngomira hapo yofa kwa nini bwana? alright Zvinobatirwa kuti bore ine 30 meters. Pakude 1100. Bore ine 30 meters. Da minus ma meters. Saka by number ya meters. Bore ine 30 meters. Ine 30 meters. ndikatotaura dokumiswa ndikuzviziva 1100 atizokoma shure but uzopinze dzamwe 1100 then big onini vabudi wayo ninduzi yakadaika ona kuzoma mbozo musondo kuyola ndipapa then vabudi wayo mastrand mangani 5 i3 plus pane kafensi pakadaisandipa vabudi wayo nemastrand mangani 5 each line ine 150 ine 5 each side ine 5 What by 600 meters by 5 side green times 4. And is the average kg here on the body and the 800 meters. So that would be 600 times 4 divided by 800. 600. 600 or 500. 500 times 5 by 4 is 5 by 4. each side green 5 to the so that would be cheap. Times 2. And you get 4. Alright. 2000 once no. Alright. 2000 each side. Times 4,000 divided by 800. So them are quality demand. Times money each go. Each go $100 9. Chimwechi Sinuka. Sinuka imete mari mzani chakanda wa 750 Sinuka imari at 1.5 asinuka zitakaiteka 1.2. 1.8 alright 1.8 1.2 to read I want 1.2 800 kunyepa. ndii ndakatenga anditamupa kuti ndii ndakatenga chimwe chii Siriji. upright here kana kuti deep freezer kana kuti akati ine mapartitions mangani kana ere deep freezer Capacity
Ina wanotaure capacity. kana capacity yakakura yakadini 210 here kana kuti chii? hamungazivi ingaita mari madhezi acho takaitenga 680 680 madhezi atakaitenga ndemasola Yakatenge 500. madhezi acho dzanga dzichangobuda saka dzaidhura. leba yakakontributa pamadhezi iyo zvochidhura ndeyetinogonda iri 650 mapatos acho manganaya kusimudza mafiriya itu ane mawatsi mangani handizozivi asi mahombe angaita ma400 Nama 300. ma300 mairi anosimudza firiya mapanel magwana imari ichipanel kana makatenge mari masola meters 150 iyo zvizi achipa hawo kare anga ari ma150 iyo zvizi ama 75 ma400 ngatifambe tonopedza totore mari yekarere 150 by 2 300 iripo solar system pane inverter nebattery pane mabhatiri 2 mahombe and how much 300 madhezi acho atakatenga 300 chimwe chii inivheta hombe ari 2 pabattery 300 ichera kuti 150 each 300 ichi 300 itaipi anizitaipa mahombe so ayo Nama 0. ndiye waitaya kana modulation Aka sunrise, sunshine. ngoma sunrise haasviki last 300 because aya mahomba aya ndo ma300 aya saka anogona kuita 400 200 200 kana 150 150 180 depending ndipo wamo 360 chimwe chii munaita muchikasikati nenyaya dzakawanda dzano wardrobe nakoti zvemuba muneingatambura mani wardrobe asana tazozviye zvemumba mao wardrobe imari 3 rangu nao nikikatenda mari handichazi 3 doors 160 as 160 yawanda amasofa kunaka pamari kare ndio what masofa metu 140 we can buy good masofa chimwe kitchen unit kitchen indi metal here kana kuti chi aluminium here kana kuti wood ina madosi banga 4 carpenter you look for alright divider room divider imari yakaita 120 chimwe chi mattress yega ina basic mattress imari $60 chimwe chi pane 15 kg gas tank 15 kg gas tank riri embutanisi alright tank imari matengi anoshandisa matengi imari 80 zvinoenderana nekuti inotangira patengireka totaura zvetank 15 kg tank 15 kg tank $30 inoenda mari kuma-80 tank rega 15 kg zinohonde 15 kg
$20 chimwe chii. Satellite dish, TV, DVD, radio. Alright, DVD imaingi mangani plasma ya TV ya. Ice plasma. Ndizimwe ya hombe ya. Plasma ndio wali nzire. The character. TV chi ufungira. Plasma. Alright. Nango changoni ya. Alright. Plasma maingi wanga zili maingi mangani. Plasma imali smallest size galaxy. Ufungira maingi mangani. 14 inch. 14 inch plasma. Ikala. $90. Then the satellite dish tengani se kwa nini? DVD. Decoder dessa de dish imali. $60. Chimwe chi. Singi yekusukira mandiro. Singi. Yakaita zokwapa. Alright. Sime ndikapinde pasingi chi 2 bags. Wakapinda 7 bags. Pakicheni pakapinde 8 bags. Pasingi pakapinde 7 bags. Singi ndakaiona $7 $20. Labor. Idaipa utetikasike unaiti ninyeza kuona. Labor. Labor $30. Chimwe chi. toilet one. Ine one hole. Toilet one imepinde mabeki wangapi? $550 plus labor, one waka kimali. Ine roof. Ma 80. Ngema $80. Urunywa ine roof ile waso. Baka ndio mara tumoja. Natma hiyo. Wewe. Chimwe chi. Pamba pane masola 4. 2 ekumvura. 2 ataishandisa pamba. Irakasoralizwa rine pambo iri mukati. Masora ndo atati mari mama ndo atati mari lokutanga pe 75 mairi 150 ine ne pambo iri mukati. I pambo rizi. Andizi bati. Ihombe. Inati mai mama submissible imari. Zakasiyana. Ine ma horsepower mangari kungira submissible pambo ya. I was a little with a pump only. Mono sana kura dai pump 0.75. Okay, think amari. 0.75 is all this homa kana mai. Mapamba maviri pane hombe iri mugodi sofa plastic yanga isi kushanda. Kama kutani ya mari hombe. One day big ya. One day plus chimwe chi. Majojo tengi maviri. Majojo tengi imari anohonde mali tsanga. 5,000. 5,000 ruta mali 300. 1.2. 600 each. Chimwe chi. Ndati pamba pane mama kuti masola 2. Ganda calculation. Wakati present masola chachi ndi mandifanya ndi sema wale ni mama hizo chimwe chi. Abastina. Pane izo zviuma windows vya Ma even. zvakaitwa zvekuvezwa. Ma curtain covers. Ma curtain covers ari pama window magani. Ndingangoti pamwe Pama window ise 11. Ma window 4 oite ma covers 11. Can you explain? Amari pas kana ndikushoko. Ndingangoti Alright, carpenter. Cover reo ni area yakata curtain cover imari hii. Pane imwe imba yakasvika yavakiswa Irungu waita ne 2 rooms. ndopakapinda mauyana.
wekaine 2 rooms neshop zvamataura kuti pane mangani kwete yakawamiswa vozibo wake zvinhu zvamakashanda nemunhu akazoiswa ndapo inini mawaniniwo saka zvinhu zvamakashanda zvikazoiswe paimbai amukukleme paimba mukukleme mawanini acho mangani 14 11 100 mari waragoni Rida kuranga ore. Alright, my measurements, that is my measurements are 11. Each money, that is the 6 and read money. $15 times 11. Times 11. Actually, that one. nemidziyo yangu yekubikisa midziyo yangu kutore handina asi midziyo iripo inotooneka iripo inogona kutotoreka zvisingaisi pabani midziyo ane mapulaisi nezvimwe zvinhu pakasina chinhu ndaiva nemetres total 9,611 zvanga zvakahode musha wafungira James nauyu mukuda wachatunga semurume nemukadzi zvinhu zvawakashanda pamwepo zvine vhari ye1000 hamuna mabhurengeti pane mombe ndiripo yandakaratidzwa i2 dzakatengwa ndavapenyu mbudzi handichakwanisa hangu kuti ingani nekuti dzanga ndisingaratidzwi asi dzakauende dzake mombe 2 and 600 300 mbudzi ngani dziripo here mbudzi dzacho dziripo mombe dziripo here dziripo alright mbudzi ngani mbudzi ngani ini hangu ndiri kuona sokuti ndikada kupindura aiwazve unopindura pakati mune mbudzi ngani kana dziri mbiri moti mbiri mbudzi mune ngani mbudzi mune mbiri mbudzi mune ngani handina nhamba asi mbudzi kubva zvandakaroorwa waingotenga mbudzi kudisa dzingatengani dzakawanda dzacho ndi dzako dzaiswa mudanga 1 asi mbudzi mbiri hapane zvetinenge tatoona mira ora $60 mbudzi mbiri mbudzi mbiri $60 tamubvunza uyu jinga wati mbudzi mbiri ndedzendinazo $60 $30 chimwe pamushapo hapana mabhurengeti munozoti munhau yacho aripo iripo ngoro ngoro yakatengwa ndiani takatenga tese ngoro mari 400 mazuva acho $400 coachcard gejo makatenga vaya yakatengwa ndapo alright makatenga gejo imari 120 chimwe chii in terms of marketing mabhurengeti chii tinobva takriye zvinhu zvese marketing aripo futi mabhurengeti mune mangani handichaziva asi ndinoaziva approximately unoti mangani ungafunga ni mangani zvekuma 11 ikoko kana 12 nezvimakamufota zvacho
Uzvikutire pamwepo ere zvinozviita Makamfuta Mabhangisi emakati. ari zvekumatwo. Mune mabhurangeti mangana afungira mukafungidzira kuti ndiwo ngati. Alright. Ndofunga tongobirire ipapo zvima major napana chimwe chi asset imofunga kuti ingaite yakaplan. Ndambozama. Okay, Joma, list and it. By total 10,791. $10,791. No value is zvinhu zvakashanda fungirai nemukadzi. divide by 2. Fungirai is 6,000. Divide by 2. 5,350. All right. Saka ndio nikaona chuma chamakatemerwa mombe gumi ndizo muchitora muchipamapo mbiri dzacho mai nababa kuisira sere mombe dzakasara sere Bambo ari panokuwa mombe 6. Number 6. Then Ndanichiti pa10,791 2/3 ndiona sedzakakodzera kuenda kumukadzi nekuti ndiyo inga ine vana achiri underage. Oh yes. All right. 2/3. Tinga change together. Pa10,791 tinobvisa kuna fungirai tinomupa $2,300. Dunya ya fungirai. Mari 2,300. apa mati 2/3 ndidzo dzinoende kutendewa. Kune vana namai. Kumata kuti 5,000 dzetawo 7,000. Kuna mai newana. Saka mai newana vanenge vane total ya mari 8,491. 8,491. $8,491. Fungirai Fungirai 2,300. 2,300. 200. 2,300. Alright, mate. Palista pachangamire ndaona senge zvakanyorwa zvakasiyana. Pane pakanyorwa 110 muripo handina kuona asi kunokuwa kamapa. Kubhuku rafungirai ndaona senge kwakanyorwa mari yakawanda. Muchiendese bhuku pachine chimwe here? Ndine zvandada kutaura. Muruda kutaura pamaringe nezvinhu zvatatolista here kana kuti? Ndakataura pane dingindira yenyaya. Nyaya imimi mabvunzwa wafungirai mukati chikonzero chemuri kurambire mukadzi
kuti waitore mari yechimbanzo. Mirai ndikubate. Mirai ndikubate. Aiwa munambodipe mukana zvetichitaura. Mati mukadzi handichamudi waitore chimbanzo. 1. Muchine chimwe chekutaura here mukati handina. Mukadzi muchine statement yenyu here yekare yekuti mukadzi handichadi. Mukati hungu dare rikafambire pamberi ndo pataria. Zvamwaite kutaura kumashure kana mwazvikangano. Mari dzakaita missing. Ndofunga zvaiti vakati mungomubvunzo kuti zvose zvazvosvikisirwa kukonana. Wazvo zvaitwa mukuirana. Vatichazoda kuti tungane pana panhasi. Kukonana ngemari dzakaita missing. Wafungirai. Wafungirai. Ipe nguwa. Hatisi tiri kutonge kuramba kwenyu mukati. Izwai. Izwai. Someone aiwa munamboterera zvichitaura. Aiwa, indiwa ndingobvana musa. Asa musi consider tunganza. Ticha tunganza. Sorry. Goodbye. Nyaya tunganza. Pano nyaya ukamanga pano. Ganti ucharamba. Ndiye fraud here kana ndiye rora rawo kwa kumana wako. Kesi ndi papa kuti dare ndeipiwa. Ndiye mari dzakabiwa ere. If fraud yaita mukati. Kesi kuti walaiti. Inyaya ikuramba pauwi. Ndiye mukadzere changamiro kuti unoti akatore mari kwano. Opedza bhaenda kumba ogara kana 1 month. Odzoka otora mari kwano otizana naye ogare 2 months. Pamusha ipo papo. Mari dzacho wazvizivi kuti uruzishandisei. Amungo padongora ngeke kubatsvaka kurumuza. Uri kumbata nezvei. Pasure changamiro. Fungirai uyu tikaita zvekutamba naye. Musha wawo wese uneka unhungu. Hatiuyi kunotongwa nevauyi vanoda kubatsirwa pano. Changamiro ndinokumbirawo. Dzikisai maoko imimi. Apeno ruso ndini fungirai. Ndiri baba mwana. Baba ani uyu. Ai mwambira hii baba. Changamiro wangu pamusoro ndaida kuti zvari kuratidza murizviziva kuti panyaya munin'ina wake aine nhau nemukundo wake waganga wakanga achiuya achimirire kusapote munin'ina wake uri kuramba kuti mukundo wake. Zviri kutaura sisitemu yavo iri kutiratidza kuti sisitemu yamai ari kumusha iri ndo basa ravo rekuendesa aro. Mine, however, is that it only says that they were nyaya iyi tiri kutonge pano haisi nyaya yefraud. Dei wakanga une kuti wakabirwa iwo kesi yekuti wakabirwe mari itori neripoti. Chienda woprocesa zveripoti kwawakaripota panapa zvetiri kutonga ndozvinodiwa ngedare rinei. you go to police, and Zvimwe zvacho ndaibogara nyama titomboenzaniso kutonga kuti zvikudini achibvunza mukunda wawo achiramba kutaura kuti shop yakavapa rini takamurora rini munamborespekte dare tiri kutaura nyaya shoko kutaudza neshoko asataure kwamuriba shoko hatina kuisa vharu here chazvimarata ituma shopu iyi yakakura sei
general dealer General dealer. General dealer muntu. Yaani general dealer ni tuck shop. Haisi tuck shop. Tuck shop yakakura sei? Une room 1. Shop yakakura sei? Tudo cost Ine marumu maviri kumashure. Kufrani kwa ine yakakura sei? Ine counter. Ine mashelf. Isho. Alright. Ngatimbo tisataende paneyo mavhari yemashopu ground rinoita mari rakaiswa nekanzoni. Ringaita vhari chingaita vhari yemari yemashopu unosungike mashopu saro hapana neground shop ingaita mari havana ground tinodhira neshop yakapuwe nzvimbo navillage head zvinoenderana nekuti manhiki mangani 800 here kana kuti 12 kana kuti 9 kana kuti 6 ndopanozoite vhari 6 meters saka 6 meters kana paine zvekuti unovake marumu mairi iwapo anenge asiri mastandard meaning to say inenge iri almost 6,000 bricks. 6,000 bricks. Ngatidaiso. What is 6 meters by what? Length ndio 6 meters. Ngatidai pamusoro shop ine zvese ground mari ground haana ground mari ukanzwa mari $100 mumaruzero ukanzwa ukapona ground 5,000 ora ngati ground rakaprova i 5,000 apo ndezvekutaurirana naishe from 5,000 norijisike kuti pamwe kana kuri paishe 300 kutakwana mari ungati mari zviise ipapo pavhari yazvo ipapo Regaitite value yestructure yakapa. Inclusive. Alright. Value yestructure yakapa. Wakaka visimende. Na wakaka visimende. Kunepa. Vakavakwa neone. Cement. Ikaplastwa ikapendwa. Mabegi mangani? Anga akawanda. Ngati kuwake shop kunode nini? Kunode 20 bags. Zokwane. Value yeshop yoyi. Contract house pay. Value yeshop yoyi. Kari yakapa ni 9 inch go. Iri ku 11,000. The roof. The timber. The labor. Usina kuwapa ngina nini? Ngoja hata wapa wakana. Ini takawaka shop. They will divide by 10,000. Itori 10 by 15. Ndapedza nguva tineyawe construction starting wakuti 9,000 todzoka zvepandakotaura paye chamabere tinokumbirawo kupedzi kuna mai nevana pa9,000 tiri kunepa 3,000 6,000 kuna mai nevana. Pamusoro ichangamire madzishi. Apa chise vhari yeshop. Hatina zvimwe here maassets etinogona kutoti akadaro. Haagoni kutodivhaidika here kuti chinge chadini. Because apa you are talking of 2 beds. We are talking of selling the building. Rather than kutoti awa ndiwo akubenefita pabuilding hiyo. Anenopinda zvina sei. Takochangamire ipoint. Zvakaita shopu inobatsira vana kunyanya kuvana ikoko imba inobatsira kuvana namai migodhi matengi masola anobatsira kuvana kusheyana
ngatireke kuzviizwa inoita nokuti vana vachakuva zvinozvina auya kuti ifune makamwana pamusoro changamisi ndakagara ndakakuonedzana ndinenya yakabva kuitwa pasimbizi pepe mukadzi akapuwa shoko murume akazisende kupi yekumva mukadzi chini shoko newada zvinozvodaro inovapa asi kuti totorwe mari mari chingoisa iri mari vhali yemari 10,000 shoko moise 2 cents ndozvamadaura 2 cents momboona kuti toto yacho plus iyaya inenge yamari 14,991 urenga kumira zvakadaro mombe 6 chimwe chinhu amati mombe 6 mari dzenzako dzaita ndakatomboika pasi pfuma zvese zvipeni kwati zvezvo timotoziva ngechekuti ukandorambe mukundo wemunhu manga zvisina zvakakodzera chaizvo zvinodzoka zvakuratidze zvimwe zvinhu muchamba kudokupikitika muchirashirwa mari yakawanda mototi mafeira kwakuti hazvibatsiri mari iwoye nasokungoti ukatikumburamba ngekuita ipi mukati andorambwa pakuti ngoti mutane mukati mutsva ende isisitimu inomucha penyini yekundoramba yenyu randamu zvebekadeza makarita zvakashata ndaindimbotaura changamira ndaida kutaura pakuti zvimwe zvacho handina hangu evidence kuti masoko anonge achitaurwa munharaunda zvafana nekuti paakaenda auya kobvunzwa mari dzechimbadzo abva ati muchambosora wasimuke pamba kwakwenda musha kwake wakatera kutera munhu unotidze zvikwerete andinotera asi chandakaita ndakaenda umba kwacho kutera kudini ndakatoenda before kuenda kwake ndiri kuda kuenda naye kuti shamari izvi handisi kuzviona zvakajeka hambai kumba kwenyu kana tine zvandinokushaishira inini wotaura pamberi pehama dzako kuti inini izvi ndiri kuzviita ngekuti munhu wangu unondishaishire ichi neichi abva aramba kwenu ini ndabva ndaenda ndega ndakaenda nemunun'una wangu nasekuru tabva taenda kwana bamba tasvikayo hazvizi kufambira zvakanaka asi ana bamba akazoti tichauye kumba kwako togare pasi ine mukadzi wako asi hazi kuzouya akuti kuzoya akuti adzokari futi chizwa wakatangidzwa zvese zvawajedika wakatangidzwa hauzi kutera hauzi kuende kwamambo aende kwamambo ndokwakubude izvi iyo vati mukadzi une mwedzimira ari kumusha kwake hauzi kutera hauzi kumangara uda kutaurani taitichade kutaure zvakawanda kuti maizindori hendi sei pandodzirana bambo paizichiwoti maisei indori pending ende hendi iri zvine zviri pending zvakawanda ende apeno kuti painozvitwa nepfuma sabo paisisabo kumamada izvo zvirodi pambasiri nyaya yepfuma badzava pane zvamamatonangisa kare saka uku tabveko conclusion yedu inenyaya iri pending ndofunga kudivide property chazobatsirwa nei property share tokupa mari zawo but 6,000 yepfuma yekwana bambo inoenda plus maintenance yewani application ye-maintenance civil code
zvanetsa uyu une zvaanoda kuzoita kana kuti pashopu hausviki moise peace order kana protection order mobatsirwa. Pane nyaya yataura kuti nyaya yefraud kana iri kumapurisa mukafonerwa nemapurisa kuti kubatsira. Saka upenyu hwako usvike zero rabwiri hausakambofambe rwendo here kana ukarasike bhanzi ukadzoriko utsvake bhanzi chero nyangwe ndakamborashika vanoona kuti bhanzi rine tsetso harifambiki. uyu ushungu hwake uyu last week munin'ina wake waingapo chirame mukunda wako eganga ndo mataurira awa ende izvire kuti mai mumhuri yekwafungirai rova richapfiya atinotaure zvakataure mukunda wokwaganga pakuti ano arume achinototi ati akadzanichati mukadzanichati mukadzanichati zvimwe zvacho zvakatobvanzika pamwe pacho simba apatorina parumewo zvichibudikidza ndiani ngatijei vakandamandataura hazvi kufunga kuti zvimwe zvingapingika. Ndinogare kutaure hama ndechiti hazvizonakidziwa zvachizorwadzirwa mutsipa tenzi adzike padare. Ndada kungobvunzwa kwati zvinhu hazi 2/3 ekuti ndo kune vana pabva pata imitenzi mutemo manje 2/3 dziri kumaintenezi. Mekatedzarisi kuitaure munomba atichati nemunomba iapplication inozoita awo wakuzo idecision yecourt ndokwainozoapplywa kwete munomba. iwewe pataubva nana changamiri panyaya yakatanga yakatooneka kuti ndozvinobva vakawanda vakafanira zvako wozoita kucreshi wozotanga kudzidzisika dzekucreshi varume vari kumwesa variwo vakafanana nekuti vaite zvaita vane zvavatodzidzawo kuti marambire ekundo ukaramba wakadai zvinorwadza pakati saka kudyira nenhungu is to come vamwe vese vakada kuita zvakafanana nezvako mukuru wake shangu kwayo go where everyone can go unokusangana nechaji yakakuru izvi pamusoro pazvo hamhenoti paheti munopaonawo sei iwewe hausati watangirwa kuya kunomhangara ndakandichikumbira mhangara amweni wako tinzwisise kuti zvikwenda tizivi heti kuti iri kushandiswa nezvi angatidei chimwe ngechimwe chokupiti chimwe heti wachakuongeza ngekuti heti yachingetwa kana yatorwa ngemufreska zvinonaka ichava nechikonzero mafara yakuzvitera munozvitera vapi iyo lati pending iyo yataura kuti pending haitataura ngezvayo but ikuneraidi kuti kutaura ngezvayo yakunokuizwe izwe hedi yangu yakunoizwe zvehedi yangu haashiriyo yakona mai vaiona baba avo magora racho mutenda wenyu akudoti achizotaura ndehedi kuti hedi yangu yakabatirwei iri kuitiswei. Saka pachangamire tati mombe dzinoda kumboibva nokuti kubva chuma izvo mombe 6 mubvunzo tinga tabvunza ngokuti munouya rini nepfuma yanatezvaro afungira tione kupawa data chito adaidza zvaakuzwisisiso zvaakuzwisisa haasi kuuya vanindotoda tozwa iyo kuti ari kuyani zviro zvezvakuri zvakurire pana vaasha kumba ndezvaraandare apane kutaurira kwataiita kusiafungirai nhasi unokubva nhasi munhau yepfuma yababa samukuru waingapowa expire samukuru wapo ikoti ende samukuru apa hambi ndiva samukuru ngokurodzana
kana nhakurambana ishe hapana samgurwa samguru atofambiswawo kundofambiswawo apa pade kuti iwowe natezvara nekoti hazi ndandakakubhuya mutore mombe zinoroti dzagara dziriyo pa6 uyu wazoti anga achitaure dheti rekuti anga uyotora rii hazi kude kotsvaka bwati dziriyo makoti masande soro yange masande next Sunday 13 na 18 20 pera mwezi ndiye pet swap pet muswapet wafungirai moya panapa wanachatunga moya panapa muswapet April ndine chikumbiro pakati pezvona panotitimitsi pakanaka changamiro wavo handizivi ndandinezvo kuti sezvo inoona ndanyisawo mhosva mari yenyu inodzoga ichipo zvichiri pending bcause izvo zvadaivhalueta izvo zvichada kude mari zvacho ngati inini changamiro pamusoro inini hangu pamwoyo pangu inini handisi kufara ngemari yangu yakamisiswa nokati yandada kungowekerwa wani wakatoimangara kare kana zvakadaro usaitiswe hadzisi dzese dzakamhangarwa dzimwe kana ude dzimwe unozomangara after paying izvimombe 6 ndingatofara ndozozveuaa chokwadi ndingatofara zvakanaka asi kubata dambudziko rangu